Ndopa akanditi, mama, ndanzwa kuti Shamene apiwa mari,
na baba asimu na muda atawa kuti usaudza amai vako ko anogotaura kusandudzi pamita sei mari yacho akumira here zvafamba sei ndobva ndadzokera futi kumba kwechi kweshamwari yake kuira ndobva ndasvika ndikati vana vauya here kukanza havana vasaitoita se vauya zuva ranga ratomuna ndobva ndatema shamu yangu ndichitibudei pamba paamai vavai ndobva ndikasangana nemwana shamwari yemwana wangu uyu anga atoenda kupi kumba ndobva ndasvika kumba akangoti achikuona ndobva atanga kuchema ndikati pakura chikafu udye uri kuchemei ndobva atanga kuchema ndobva ndataiwa unotori nenyaya ndanzwa kuti hanzi wapiwa mari mari yawapiwa wapiwa pakuita sei wakumbira here kana kuti zvafamba sei kukanzi mama handisini ndapiwa mari mhemo ndiyapiwa chii mari ndikati izvozvi hanei tinobvunza mhemo wacho saka temu yatakabuda mwana wangu akatosara kumba achichema ndobva ndasvika parodhi vandasangana namabavo vari kubva kwavari kubva ndobva ndita ambuya ndanzwa muchipopota nezita rangu ndiri kukona uku kwakanaka here ndikati ndikuda kutokuonai nekuti ndanzwa kuti mabva mwana wangu chii mari makupa pakuita sei kukanzi aiwa mwana wenyu anga aine shamwari yake shamwari yake ndoyataura ikati sekuru makambondipromisa mari yemazii saka inino zveshuwa handina zvandataura zvakawanda nekuti ndachizoti mwana wenhu ndakamboita sei ndakamupromisa ndobva vakabudisa dhora vachibva vapa mwana wewe ndobva ndati ndobva zvanzi mwana wenyu wacho ari kupi no endaikumba kuna yamusi wa 28 dismiss